Maswera sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana chimakadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Handifi ndakazvipama zvekare zvandakaita last year to this very day. Ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinomboseka ndichizviseka kuti asi ipo paya wainge uchiti zvainge zvichazoita sei. Ndakati ndatanga kunetsana nemudzimai wangu. At that time ndainge ndava kuda a divorce, but ndainge ndisati ndamuudza because ndaida kutanga ndatsvaka mukadzi wekuti anenge ari much more beautiful than my wife, so that kana ndazoti ndava kuda kuti tinge tichirambana ange achizondiona ndiine umwe munhu anenge aripo achitoona kutoti life yangu iri kutoenda kumberi. What I did was that ndakabva ndachizotanga kutsvakawo mumafacebook umo. Zvandaita ndaitiwo kana ndikasangana nemusikana kana kuti mukadzi wandinenge ndaona kuti mapictures ake akanaka, ndobva ndatanga kutaura naye. Ndakabva ndachizopindawo mune rimwe group redating. It was called Zim Christian Love and Dating. Ndokupinda mugroup moya ndakabva ndachizoona kuti mainge muine link reWhatsApp. Ndikabva ndajoina ndikatanga kutaura neumwe musikana uyo wandichati Martha. She was a very beautiful woman. Akandiudza kuti iye ainge ari kuHarare, but kumusha kwavo kainge kuri kumasvingo. Akandiudza kuti muHarare she was going to this other college. She was very intelligent and very smart. We started talking and tikatotanga kutoita zvinhu zvisina basa pamafoni, which then drove me to Zim because ndainge ndava kusakwanisa kugarisika, ndava kungomufunga nguva dzose. Pfungwa dzangu dzainge dzisisina kugadzikana. Ndakazoti ndasvika kumba, then I met him. Akandiudza kuti she was in a rush, ainge achifanira kuti ange achienda kumasvingo emaMwasiki, saka tainge tisingakwanisi kuzoita zvevakuru sezvatainge takaronga pafoni kuti ndichingosvika muHarare chete totoenda kuhotel. She then said I was supposed to wait for him. Ndakaona kuti munhu ndaikwanisa kuzomuluza, then ndopa ndakabva ndachizotevera kumasvingo. We then went to this other hotel. Hakunawo akambofunga nezvazvo kuti we have to test our blood. Ndainge ndiine maprotector andainge ndatenga, but ndakazomashaya mumotikari. I really do not know kuti chii chakaitika. Pamwe ndakamadonetsawo ndichibuda mushop because ndio ega aho andainge ndatenga, ende chakazoita kuti ndinge ndichizokanganwa either kumaisa mumapockets angu, maybe ndichizomarasa. Yainge iri nhau yekuti pandakapinda mune kamwe kafamasi ndichida kutenga maprotector mainge musina munhu. Then ndakati ndatobhadhara mari, pakabva pachizosvika vamwe vakadzi vaviri vechikuru. Pandakazoti ndichinogamuchidzwa maprotector aya, ndainge ndava kutonzwa kutonyara kuonekwa ndichitenga zvinhu zvakaita saizvozvo. So I really do not know kuti ndakazoita sei, but what I remember was that takazoti tava murumu medu tatoita romance. Akati koma protector aripi? Ndikabva ndachizomudza kuti ndainge ndamasiya mumotikari. Akati go and get them. Tinofanira kuti tinge tichitanga tamboita bonde tichishandisa manadziviriro. Ndakaenda kumotikari. I looked for them everywhere. Ndikadzokera kuroom. My intentions were to tell her kuti ndainge ndichida kuenda kumashops, plus ndainge ndasiya wallet yangu muhotel room. Ndakazoti ndadzokera muroom ndo pandakaona kuti iye ainge akatondimirira, ainge akatogadzirirawo pache zvake. Akangonditi mongouya, handiti zvakafanana here kuti I am
going to be your wife anyway. Saka ndainge ndatombomukumbira ndikati atomboita zvakadaro, since we are going to be husband and wife in the future, zvakangofanana. Hapana pandingakudya ndichikudyira mubepa kondaigozivei mukoma. Paya takabva tachizoita taseka bonde redu, ndo pandakangonzwa kamwe kakungovhaviwa pose pandainge ndichiita wet, as if ndainge ndiine karonda mukati mesikarudzi yangu. But usiku wose takarara zvedu tichiseka bonde. The very next morning akareceive a very funny phone call, akatoti I have to go and see my mom. Ndikati handika tinovaona tose, because ndichimutevera ndainge ndichida kuti tinge tichizoenda kumba kwavo for my introductions. Akati with the way that my mom is so sick, I don't think it will be okay for us to do that. Ndikati paribo, ndikati saka ndoita sei? Akati kwandiri iwe you have to drive back to Harare, then I will link up with you in Harare. Kufamba kwandakaita mukomanashi, ndakafamba ndichitambudzika kubva mumasvingo kudzoka muHarare, kugoti kuZimbabwe kunopisa. Zuva rakati ratanga kugocha ndiri mumotikari ndikabatidza maekoni zvekuti ndakasvika pakunzwa kuti zvikunwe zvainge zvofriza kutsoka uku, but ndainzwa kuti sikarudzi yangu yaita sekunge yakandwa mumoto, ndichinzwa kutsva. Ndikati this is an STI chete. Ndichingonosvika muHarare ndakabva ndaenda kwaprivate. Zvechokwadi vakati masymptoms andainge ndiinawo ndainge ndiine an STI. Ndakabva ndachizopiwa maantibiotics. Mukoma ndakapiwa rimwe antibiotic rekuti ndaiti kana ndikaenda kutoilet ndikaita wet, ndaiita wet inenge ichinhuhwa mapiritsi. Handizivi kuti piritsi iroro type ipi, because ndaiti kunyangwe ndikaburitsa mweya zviya ndainzwa rumu yose ichinhuhwa mapiritsi. To this very day ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinombozviseka, but at the same time ndinozvinzwira tsitsi. Ndakabayiwa injection nevamwe nesi, havana kana tsitsi nesi ivavo. Vakatongoti uyai pano tikubayei ndiko kuti munge muchipora, otherwise chinokwanisa kudonha chinhu chenyu ichocho chaora, because vainge vachiti anze ndine infection from the inside. Ndokusaka ndainge ndichiti pose apo pandainge ndichirasa mvura ndaita zvekuperekedza wet, ndichinzwa kuti ndiri kurwadziwa too bad. Apa wet yacho ndaingoti kadrop, after maybe 10 minutes kadrop. Waenda kutoilet uchinzwa kuti wakasungwa newet, but kana wasvika kutoilet ongoti kadrop futi kamwe kadrop, apa zvichirwadza zvisingaiti. Ndakazoenda kune vamwe pastor, then I went and I told him the truth about what had happened. Vakandinamatira. It is funny kuti from what happened when I got that STI ndo zvakazoita kuti ndinge ndichizorealize kuti all of my life I was someone that used to blame my wife. Ndichimona sekunge munhu asina respect, munhu asingazivi kubata murume zvakanaka. And pandainge ndava kudanana nemwana wekumasvingo ndainge ndichiti aiwa Martha anondipa rudo runondifadza, and she was very beautiful, aine a very beautiful body. Ndichiti she is the perfect one. But pandakazobatwa ne-STI ndo pandakagara pasi ndikati I was about to lose a woman that is not perfect, but one thing that she will never do is cheat on me. I had even tried to set her up ndichitoshandisa maghost account ndichitomunyenga, but ainge achitoramba even though we were busy fighting. Inini ndichitodanana nevamwe vanhu pamafone, but she never did anything like that. Saka chandiunza pano mukomana Shim secret iyi I hope kuti ichakwanisa kubatsira vamwe varume. Now that we are heading into festive season, you might be facing a lot of challenges
in your marriage. But one thing that I want to tell you is that pamafoni apa vakadzi vaunenge uchitaura navo, they will make sure that they look like they are very perfect, zvekuti kana wakatarisa mudzimai wako unenge uchiona sekunge she is a waste of time. But let me tell you, my brother, kunzo uku hakuna chiriko. Be happy with the woman that you have and plan together for the future can become much more brighter, and stop on focusing on the little things. Sezvandainge ndichiita kuti ndinodheererwa nemukadzi anotaurisa, and ndaiti kana ndichitaura naMartha aitaura neni akanyorovera akadzikama. Saka ndaizoti kana ndopopotera mukadzi ndobva ndati ndo zvaunongogona kungotaura neukasha. But I did not know kuti kadzi mutsva unotomona sekunge anenge ari soft, because unenge usati wanyatsomudzidza unhu hwake nemacharacters ake. I hope kuti my secret ichabatsirawo macouples kana variko avo vanenge vari pakati pekunetsana, whether mukadzi kana kuti murume. Kana uri mukadzi unokwanisa kunge watova neboyfriend, but once wazorambana nemurume wako wava kugara neboyfriend, ndo paunozoona kuti zvinenge zvakasiyana panenge pasina. Unenge ungori neeuphoria yekuti sezvo ndapinda munew relationship, I am enjoying. You can still try to fix your marriage before you walk away, as long as zvisina kurovana mukati neviolence. Try to stick to your partner. When I returned back to the UK, I then asked for my wife for her forgiveness. Akatoshamisika, because I was the one that was pushing for the divorce. Akandibvunza kuti what had happened. Of course, I could not tell her the truth kuti ndo zvainge zvakaitika, and I made sure kuti we only started sleeping with each other after ndaita get through the whole course, and ndikatestwa matest after matest to see kuti I did not have any STI, but andifi ndakazvipama futi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, anzi ndo secret yavo zvekare neizvo zvavakasangana nazvo ne-online dating. Let us try to speak with our dear brother and to talk about this comment section. Anzi usati wasiyana nemukadzi wako waugere naye kana kuti murume uyo waugere naye, listen to my story. Hanzi unokwanisa kunge uine umwe munhu waunenge uchitaura naye pafoni. Hanzi munhu wepafoni anoita sekunge anenge atori soulmate yako, munenge muchiwirirana pafoni, because inenge iri relationship yepafoni, munenge musati makambogara mose. But hanzi the moment yavakazosvika muZimbabwe, Martha ainge ari munhu asingabatiki, anenge achingoita move from one place to another, and he discovered kuti she is someone ane multiple partners, anodanana nevarume vakawanda. Vanoti ivo I regretted it. Ndikati Mwari, kudai kwanga kuri kunzi ndainge ndakamanikidza mukadzi kuti tinge tichihava a divorce, ndichitemba Martha, ndingadai ndiripi kutaura kudai. So let us try to speak with our dear sister in the comment section. Regai ndimbonoudza antimamoyo kuti hey, vari kuita kuita nyaya na tete apa vari kuda kutaurira pamusoro. Let me go and tell her to lower down her voice. I'll be back very soon. Zvakangoma hazvo veduwe, vanga vakanganwa kuti ndanga ndichirekodha. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri ne24 pandakatanga kuuya muno muSouth Africa. Ndakauya ndine 19 years ndikatanga kutambudzika. Ndainge
ndichitongogara mustreet as a street kid. Ndakabva ndachizotanga kushandira umwe muindia uyu ainge ari musatanist. Muindia iye chakaita kuti ndige ndichizoziva kuti ainge ari musatanist, ndaipota ndichishanda pamba pake as a gardener maweekends kana umwe mudhara uyo ainge achimushandira kana asina kukwanisa kuuya kubasa, because pamba pake paishandwa 7 days a week. Panofanira kungogara paine munhu mutema at all the time, 7 days 365 days a year. Saka akazondiudza kuti sei pamba pake pachingofanira kungogara paine munhu mutema nguva dzose, because unenge uchishandiswa nemadhimoni. Saka ipapo ndisati ndazviziva ndaiwanzokuti kana ndikaenda pamba pake aindipa room, because ndaisvika pamba pake musi weFriday usiku. Mundara uyo ainge achimushandira mushure mekunge achaisa, then ndobva ndachizorara Friday, then Saturday Sunday ndobva ndachizomuka makuseni ndichienda hangu kunoita zvimwe zvimapace job. Aitozviziva kuti ndainge ndiri mustreet kid, aisatombotya kuti saka munhu iyeye asina kana mapepa wandisingazivi ndinongomuonawo akangomira padhuze nepashopu pangu, ndipo pandainge ndichipema ipapo zvokudya zvikari nemari. Saka the strange thing about it was that ndaiti kana ndiri pamba pake ndaingorota ndiri mune imwe imba inenge yakazara vanhukadzi, ndiri ini ndega murume. Ndobva ndatanga kurara nevakadzi ivavo. Zvaindinakidza because vakadzi vacho vanenge vari vechiIndia. Then akazotanga kundipfemba akandiudza kuti iye ainge achida kurara neni, ndikaramba. Saka ndakaramba kwenguva yakareba. Fast forward, pandakazosangana naye zvekare ndava kutambudzika, ndakabva ndachizoenda kushopu kwake ndikamuudza kuti ndainge ndakambowana basa ndikazodzingwa nemurungu wandainge ndichishandira mushure mekunge ndakumbira protective equipment, because taishanda nemachemicals. Saka ndakaona kuti mumwe mudhara uyo ainge ari foromani pakaplot pandainge ndava kushanda ipapo ainge akabatwa kenza. Saka ndakatanga kungoita maresearch ndikabva ndaona kuti machemicals atainge tichishandisa, because ipapo taigadzira fertilizer zvekare nemishonga inouraya certain types of weeds dzakaita sezvidhongi aizotengesera varimi vemumapurazi. Saka ndakaona kuti mushonga watainge tichishandisa, sezvo taikwanisa kutongoubata tisina kupfeka kana magloves, kana kuti waitora maplastic bag then wobva wachizozvisunga ari iwo magloves, iye ainge asingatitengeri protective equipment yakakwana. Ndakabva ndachizomukumbira nekusazivawo kuti varungu havatodi kuti kana uchivashandira unge uchiita sekunge uri very smart. Ndikavaudza kuti equipment tainge tichida kuti tinge tichikwanisa kudzivirirawo zvirwere zvakaita sekenza. Ndokubva ndachizomiswa basa apa ndainge ndakamubatisa mari yekuti ndinge ndichikwanisa kuzoitawo zvandainge ndichida kuti ndige ndichiita. Akandinyima mari iyoyo akati une equipment yangu iyo yawakaba. Mari iyoyo ikatorova apa ndainge ndashanda gore nehafu ndichiti unongondipa mari yekuti ndige ndichitenga chikafu kana kumba ndainge ndisingatumiri. Ndakaudza vabereki kuti ndainge ndiine mari yangu yainge iri kumurungu. Pandakadzingwa basa mukoma ndakarwadziwa, akandiudza kuti kana ndainge ndichida ndaikwanisa kuenda kana kukoti, ainge asina basa nazvo. Ndakabva ndachizodzokera kumuIndia because ndiye wega wandaiziva kuti anokwanisa kundimutsa, sezvo ndainge ndisina kana umwe munhu wandainge ndichiziva mumalocation plus pekugara ndainge ndisina. Saka ndakaenda ndikanotaura naye, akabva anditi zvainge zvisinganetse, asi ainge afa kuda kuti ndinge ndichimutsvakira varume vanenge vari magay avo vaanenge achazorara navo. Mukoma zvakandiremera, but ndikatanga kupinda mumagroup ndakatanga kusangana nemasouth African. Then ndaiti kana ndazosangana nemusouth African uyo anenge achiita zvekurara nevamwe varume, ndaibva ndachizomuudza nyaya yangu. Vazhinji vacho vaibvuma, vamwe ndivo vairamba, but the majority, ndikangoti about 95%
yevarume vose avo vandaizosangana navo mumalodge. ndobva ndavaudza kuti pane munhu wandinoshandira ari munzira ari kuuya izvezvi, if you are okay. Akazogara neni pasi muIndia akabva achizoti kwandiri, you know what, I want to tell you the truth about zvinhu izvi zvandinoita, hakusi kunzi ndo zvandinofarira. Akandiudza kuti iye ainge ari musatanist. Paakandiudza kuti ainge ari musatanist, I could not even believe kuti chainge chiri chokwadi. Akazondipa bracelet akanditi uzorara wakariisa pazasi pepilo. Ndikaita saizvozvo. Ndakashamisika usiku ndikaona kuti ndainge ndakarara mukofini. Ndiye akatovhura kofini iroro akati uya hande. Akanditora tikanopinda mune rimwe kofini rainge riri mubedroom make, but rainge risina kuita zvekuradzikwa, rainge rakaita zvekumiswa padhuze nepamubhedha. Tapindamo mukofini, kofini iroro rakaita sekunge door to another world. Tikatopinda mune imwe nyika. Akati tava pasi pegungwa. Ndakaona zvinhu zvakawanda pasi pegungwa, kunogadzirwa motikari, mafoni, zvakasiyana siyana zviri pasi pegungwa. Then ndokubva anditi ainge achida kuti neniwo ndinge ndichijoina Satanism. Sezvo ndainge ndichiri mwana mudiki, akati vainge vachida mbeu yangu. Saka akabva ati kwandiri, ndichakupa mukadzi wekuti unge uchirara naye, asi mbeu yako haifaniri kuti unge ichizopinda maari, unofanira kuti unge uchizorasira mbeu yako mukabhaul aka. Akandipa kamwe kabhaul kainge kari gold coated. Ndokubva andipa umwe mushonga wekuti ndige ndichikwanisa kuzokontrola mbeu yangu. Ndakazorara nemuIndian, but ainge ari wechikuru mukadzi iyeye. Pandakanzi ndainge ndichazorara naye, I don't think kuti she even knew kuti ndo zvainge zvichiitika, because akauya pamba pemuIndia wandainge ndichishandira. It was somewhere kuma past 4. Vose vainge vasipo, vaenda kuDurban. Akati achauya, asi kana auya umuvhurire gate, umuudza kuti ainge achipinda mumba nekuti vaenda mutown, uchazoona zvichazoitika. Saka akatouya mukadzi iyeye, and then ndikatomuvhurira gate, akatodriva motikari yake akatoipaka. Akandibvunza kuti vainge vaenda kupi. Ndikamuudza kuti vainge vaenda kunocheka shop yavo, even though yainge iri weekend mutown. Akati it's okay. Ndokubva ati madoo akavhurika. Ndokubva apinda paya. Ndakaenderera mberi nebasa rangu randainge ndichiita kudiridza maruva. I think dzava kuma 7 or 8 ndo pandakazonzwa knock padoo. Ndokubva ndavhura ndikaona kuti ainge akapfeka ka-see through. Akati pane zvinhu zvandaona muroom mangu, uya uone. Ndokubva ndamutevera. Ainge achifamba ari kumberi kwangu ndichiona zvose, because ainge akapfeka see through, asina chaainge akapfeka mukati. Ndichinopinda muguest house umo ainge ari, ndokubva atodzima light akati ngatirare tose. Ndakamhanya ndikadzokera kuroom kwangu ndikanotora kabhaul kai ndikarara naye, ndikaisa mbeu yangu imomo. Ndapedza kurara naye, ndipo apo pandakabva ndachizofonerwa nabosi vangu, vakandiudza zvandainge ndichifanira kuti ndige ndichiita. Mhiko dzacho handitendedzwe kuti ndige ndichidziudza umwe munhu. Fast forward to this day, mukoma, ndiri kutambudzika. Shungu dzangu ndedzekuti dai ndakwanisa kuitawo mwana, but zviri kuramba. Ndakatorerwa mbeu nemasatanist. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi shungu dzangu ndedzekuti dai ndakwanisa kuitawo mwana, but zviri kuramba. Hanzi mari ndinopota ndichimboita mari, hanzi ndinokwanisa kubata kana 1 million, asi kana munhu akandibvunza kuti waitei nayo mari iyoyo, ndinoshaya kuziva kuti mari yacho ndinenge ndaishandisa chii. Hanzi handina kana chandiinacho, kana motikari. Ndinogara hangu mumasuburbs, but handina kana chandiinacho yet. Ndakatengesa urume hwangu ndichitengesera masatanist. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.